Mwanangu uri mvumba. Ndinoye kukazuara ndaka kusununguka. Pandaka kuona ndaka ziwa kuti uchaita zvinoshamisa muupenyu wako. Uchikura. Taive nenamu. Upenyu wakanga wakaoma. Asi iwe. Hazvina kukutadzisa kuita zvawaida. Hauna wakashaya hanya nazvo. Waiti kana otamba bora. Waitamba nemwoyo wako wose. Hapana zvaikuvhundutsa. Ndakafara sei ndichinzwa kuti wasaina contract yako yekutanga. Ndakanzwa manyuku-nyuku. Ndichiona uchitamba bora mustadium. Vanhu vachidaidza zita rako. Ini mai vako. Ndaifara. Ndainzwa manyuku-nyuku mwanangu. Unyanzvi hwako pakutamba bhora wakakuyambutsa mhiri kwemakungwa. Naikoko wakasvikoita mukurumbira zvakare kusvika pakutambira Czech League, Sparta Prague, Europa neChampions League. Pese pawaitamba muchiwana mikombe. Ini mai vako ndainzwa kufara mumwoyo mangu. Manyuku-nyuku. Wakave iwe wega muzvari weAfrica, mwana mutemu, kupiwa chinzvimbo chaCaptain weSparta Prague. Wakapa mhuri yedu nenyika yedu yeAfrica. Chiremekedzo, rufaro rwakanyanyisisa. Zvino mwanangu, wasvika pane imwe nzvimbo, imwe nhano zvakare neunyanzvi hwako. Nekushanda nesimba. Ona kwakusvitsa pakati penyongonya yeAsia pauchatambira Kerala. Vachaona kuti kwauya mvumba. The warrior. Mwanakomana ane donzo risingazunguzike. Uri mvumba mwanangu. Unondidadisa. A warrior. And now you're also yellow. Varakidze kuti uri nyanzvi, mvumba, warrior, ndini mai vako.